Makadi muri Zimbabwe. Ah, zvazvinyatsokuratidza kuti vanhu veCCC vagwadziwa nekubatwa kuri kuitwa job Sikhala. Vanzi kugwadziwa neiyo treatment yari kuitwa nevanhu veZANU PF asina mhosva zvake achingopiwa mhosva on assumption basis, achingopiwa mhosva nezvimwe zvokuti anogona kusapiwa bail. Saka pakai pamhuri yeZimbabwe sangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano pano kupai maupdates enhau dziri kuitika nyika yedu munyika yeZimbabwe. Saka nangu wasati wasubscribe ndomukana ndokupa kuti musubscribe pa this channel. Kana wagara wakasubscribe ndomukana ndokupa kuti turn on the bell icon wachete nekulike video rinori kuti murambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Saka muzara nhasi tani yakamera kudai so vanhu veCCC vazvinyatsokuratidza kuti vari kugwadziwa neutreatment iri kubatwa muwavo job Sikhala. Vanoratidza kuti vanyatsokukomplaina manje. Saka pane auya patwitter handle akati the Zimbabwe High Court overturned job Sikhala's guilty verdict on obstruction of justice charges. This means despite over 60 arrests and never being found guilty of anything, he has committed no crimes. He has lost more than 500 days of his life in pre-trial detention based on trumped up charges. Is this not obvious abuse? What or who are you defending here? Pakai pamuri yeZimbabwe. Munhu anyatso express my feelings ake kuti izvavisiri izvo guys, iyatova abuse. Kwatova kuto abuse ma citizens, kwatova kuto abuse vanhu veopposition party, kwatova kutobatirira vanhu kuti ivo vasabviswa pachigaro. Saka pakai pamhuri yeZimbabwe havanyatsi kugwadziwa kuti ava kutospenda madezi ake eupenyu hwake achigoekana achirwadziwa nokuda kwekupiwa mhosva yaasina. Munhu haana mhosva but anoramba achikopiwa mhosva achiita 60 trials achingonzi dzokera mujera achingosungwa. Saka pakai pamhuri yeZimbabwe. Saka tikonda pane mwaya akapindura akati in Zimbabwe you can be arrested on assumption basis. Kuti vanongoasuma kuti paitika zvinhu zvakadai sai unogona kunge wakadai kutosungigwa izvozvo. Munobva anobva ati only ZANU PF is above the law. Hawu ndiye anyatsouya akanyatso kutaura mashoko anogwadza kuti aiwa sevanhu veZANU PF vasingambosungwi. ZANU PF yega ndiyo ingori above the law. Saka newo nemuono wako ndomukana ndokupa kuti uye pachano inoopina mucomment section ubva watipa view yako kuti uri kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Ungotipa muono wako kana uchikomplena kuti kana uchipa view yako ndiri kusaidi kupi ungotipa mucomment section kuti tione kuti zvakamira sei. Saka tinotenda mhuri yeZimbabwe. Saka ndinokukurudzirai kuti kana ungasati wasubscribe pa this channel chibva watongosubscribe wachiita nekutena on the bell icon nekulike video rinori kuti kurambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS kuti kuita zvese izvi mahara. Tatenda mhuri yeZimbabwe. Mwane zuva rakanaka, tosangana video rinotevera.